Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji iri yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichiuya kuzoreurura because ndine nyoka. Nyoka iyi yandiinayo inyoka yekurombwa uye zvekare inorutsa mari. So far, I have tried kuti ndinge ndichiita manegotiations nen'anga iyo yakandirombesa. So that we can try to change the terms of the conditions, even though tiine patakasainirana pasi. But vainge vakandivimbisa. Musi wandakasvika kwokushiraini kwavo vakabva vanditi, unoziva kuti chose chinosainiranwa pasi vanhu vanokwanisa kuzoita manegotiations again. But dambudziko ravapo nderekuti iko zvino zvimurume uyu haachadi kuti ange achinyatsokundibudira pachena. Ari kuita iya yavanoti just beating around the bush when it comes to the terms and conditions. Because sandizvo izvo zvatainge takawirirana izvo zvava kudiwa nenyoka. Nyoka iyi hongu ndichiitora ndainge ndakaudzwa kuti nyoka iyi iyo inorarama neropa, ropa, nothing else. Kana yazongodyawo nyama, hanzi inozongodyawo iyo, not kuti iwewe unofanira kutoti unge uchitoipa nyama yokudya. So mainge muri mugore ra2018 hama dzangu South Africa yainge yandirwadza. Ndainge ndakaenda kuSouth Africa nemudzimai wangu, like what they say, it is very true. Usambofa zvako wakazvinyengera kuti unoroora mukadzi anenge akanaka apa iwewe uri murombo wekupedzisira, poor and broke. Ndakaroora mukadzi wangu ainge akanaka. And she said kuti ainge akandisarudza pakati pevose avo vainge vachimuda vaiva nemari dzake. Vainge vaine mari dzavo akabva ati ndasarudza iwewe because ndinoona kuti pauri ndo pane chiraramo changu uye zvekare you can give me true love. Zvino takazoti tava muSouth Africa zvino ndokubva zvazoshanduka. Munhu akabva azotanga kuzviona kuti zvedi ainge akanaka uye zvekare akaroorwa nemurume asinangana chaainacho. Pari zvino kana ndichitaura nemi kudai, mudzimai wangu ndakamusiyako kuSouth Africa akaroorwa neumwe murume uyo waakazosangana naye muSouth Africa. Zvino takararamako kuSouth Africa nemudzimai wangu. Takati tasvikako kuSouth Africa tainge tiri desperate ndokubva tachizotanga kushanda pane rimwe purazi. But papurazi ipapo ndipo pandakabva ndazobvutirwa mudzimai wangu nevamwe foromani. Saka foromani ava vakati vandibvutira mudzimai wangu, the anger, the pain, it was just too much for me. I remember kuti ndakatombaenda kutown yainge iri month end. Ndakati ndaenda kutown kudaro ndokubva ndazotenga okapi ndokubva ndati ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomubaya murume uya ainge anditorera mudzimai wangu narobangariyariya. Ndakabva ndatenga zvekare ne 5 liters dzepetrol ndichizvirudza kuti munhu uyu ndirikufanira kuti ndinge ndichizomutaimira foromani uya paanenge arara because vainge vava kutogara vose nemudzimai wangu. Ndikati vanhu ava pavanenge vapinda muchinyeda chavo ndoda kuti ndinge ndichizovapisa vange vachizofa. But ndakazoti ndichibva kutown nditori mukombi tichidzokera kuprize ndopa ndakabva ndati du kufunga ndakabva ndati vanhu ava I must just let go, let me return back home. So ndakabva ndazodzoka kuno kuZim. Ndakati ndadzoka kuno ndopa ndakabva ndachizotaura neimwe ng'anga. Ng'anga iyi ndeyekuchinhoi. Ng'anga iyi ndeyekuchinhoi. So kuti ndinge ndichizosvika pakuzivana navo sekuru ivavo, it was because of one of my uncles. Saka sekuru vangu ava ivo vane purazi uye zvekare vane mombe dzakawanda. Saka ndakabva ndazoenda kupurazi kwavo ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichitsvakawo basa. Vakabva vanditi uri kuda basa rei nai muzvikuru? Ndikabva ndati chero basa sekuru, but pandainge ndichiri kuSouth Africa sezvamunoziva zvandakakuudzai kuti ndainge ndichidriva matractor uye zvekare nemamwe mabasa andakangodzidzirawo pandainge ndichishanda papurazi ipapo. Zvino ivo sekuru vakabva vazonditi vainge vasingadi kuona muzvikuru wavo ange achizoshanda papurazi pavo. Vakabva vanditi he was going to help me, but vakabva vati listen here my boy, I am going to teach you how to catch your own fish. Handidi kuti ndirambe ndichingokuti nhasi kana ukauya kwandiri ukachema nedambudziko raunenge uinaro uchinditi sekuru ndibatsirei nechakati ndobva ndakupa zvimari zvishoma. Zvandichaita ndezvekuti I am going to teach you
How to catch your own fish. Saka vakabva vanditi chaunofanira kuti unge uchiita ndinozviziva kuti ndozvichazodiwa kana kuri kuzonzi tikaenda kuchinhoi. Pano unofanira kuti unge uchizokwanisa kuva nemari, mari yekutenga huku tema uye zvekare nemari yekuzobhadhara yedare. Mari iyi inofanira kuti inge ichibva muhomwe dzako. Wazvinzwa here muzvikuru? Ndikabva ndati hongu sekuru. Saka ndakabva ndazovashandira papurazi ravo. Sekuru ndakavashandira papurazi ravo for 1 month. Then takabva tachizoenda kuchinhoi kuya. Takati taenda kuchinhoi ndokubva tazotenga huku. Takatenga huku tema tisati tasvika pamba pavo sekuru ava. Takaitenga huku iyi mune imwe village tisati tasvika muvillage munogara sekuru vacho ivavo. Then ndakabva ndazonziwo ndinge ndichipinda mumatare avo sekuru vaya. So ndakabva ndazoudzwa kuti vadzimu vainge vabvuma kuti ndinge ndichiromba. Ndakabva ndanzi kusiku kwacho ihwohwo ndopandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoitirwa mhiko dzangu dzekuromba. Takangoramba tichingotaura nasekuru vaya. Zvino nguva dzakazoti dzatekaira ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogadzirira. Takabva tazopinda mumotikari yasekuru vaya ndokubva tafamba tikafamba tikafamba kudzamara tazosvika kuninga. Takati tasvika muninga muya muya ndokubva tachizotanga kudeketerera. So ndainge ndichideketerera ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichiudzwa nasekuru vaya vaya. Because vainge vachinditi kana tava muninga imomo ndichazoona nyoka. Nyoka iyi kana tikaiona zvinoreva kuti zvangu zvinenge zvaita. Ndiyo inenge iri nyoka yangu. Vakanditi muninga imomo mune nyoka dzemari dzinorutsa mari dzakawanda. Vakabva vanditi iwe unofanira kuti unge uchizodeketerera uchiti ndirikuda kani nyoka, ndirikuda nyoka yekuti inge ichizouya ichindirutsira mari, ndirikuda nyoka yendarama, nyoka yendarama ndati kuya kwandiri, ndirikuda nyoka yekuti inondipa mari. So takaramba tichingodeketerera kudaro. Then after I can say about 15 minutes or so later ndopa ndakabva ndazoona nyoka. Nyoka iyi yakangokaruka yaappear from nowhere. Then ndikabva ndazoudzwa kuti zvangu zvainge zvaita. Nyoka iyaiya yakabva yazodanwa nasekuru vaya ndokubva yazouya. Sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti ini ndinge ndichiibata ipapo nyoka yacho zvainge zvisingaiti because yainge iine poison. Nanhasi uno iine poison zvekutoti kana imi mukomana shika kurumai munotofa, hamutombokoni kufa nekuti ine poison. But inini vakabva vazondigadzirira mishonga yekuti kunyangwe ikatsamwa ikandiruma haikwanise kuti inge ichizondiuraya nepoison yayo. Saka ng'anga iyaiya yakabva yachizobata nyoka iyi. But hama dzangu rekedzai ndikuudzei kuti zvainge zvisiri nyore. Sekuru ivavo vakarwa hondo because pakatomborwiwa vachirwidzana nayo nyoka iyaiya. Mushure mekunge vaibata vakabva vazoiisa musaga ndokubva ndachizopiwa saga riyariya yainge ichingorwisa irimo musaga muya muya. But mangwana makuseni yainge yava right. Takarara pamba pasekuru vaivai. Then mangwana acho ndopatikabva tazofumukira tava kudzoka kuHarare. Saka sekuru vangu vainge vakaenda neni kuchinoi. Ivo vane imba yavo yakanaka chaizvo muborodel. Vakabva vazondibatsira kuti tinge tichihwandisa nyoka iya. Even though takazosvika zvedu muHarare nguva dzainge dzichiripo, but takabva tazodelaya vachiti vanhu vainge vasingafaniri kuzotiona kuti tainge tiine zvatainge tiinazvo. So takazosvika pamba husiku vanhu vainge vatorara. Saka sekuru vangu ava pamba pavo pane downstairs. Then takabva tazoenda downstairs ndokubva tazonosiya nyoka iyoyo. So kudownstairs ikoko ndokunotogara nyoka yasekuru inovarutsira mari uye zvekare inova iri iyo chikwambo chavo. So takangodzisiya dziriko kwekuya nyoka dziya. Zvataiita ndezvekuti vaigara vachingondidzidzisa kuti nyoka yacho ndinoifida sei. Zvataiita ndezvekuti taibuda tobva taenda tobva tanotenga huku dzedu mbiri. It does not matter kuti unenge watenga huku ine kala yakaita sei. Then tobva tazouraya huku dziya tobva tadziundura tobva tadzicheka cheka. Then tinobva tazochingidzira ropa racho tobva taisa mune kamwe kakaita kunge kambiya. Then tobva tazoenda nehuku dziya neropa zviri pasaidi. Then tobva tazosiya. Saka nyoka idzi dzinobva dzazotanga kudya. Dzaiti dzatanga kudya kudaro then kana dzapedza ndopa dzaibva dzazotanga kurutsa. But kana dzorutsa dzaisa rutsa ropa kana kuti chikafu chadzinenge dzadya, but dzaitanga kurutsa mathousands and thousands of US dollars. Iyi yaitoita sekunge ichangobva mukutorwa kubank. And I was very excited the first time ndichiona mari yainge yakawanda kudaro.
I made enough money ndokubva ndazotengawo imba ndakatenga mansion cash kuno kukuborodol. So semunhu ainge achidrivawo matractor kusouth africa handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti inini chaiye ndingazotengawo zemansion rangu muborodol. But sekuru vangu vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiramba ndichingoita mhiko dzangu. So mhiko idzi ndakadziita kubva muna 2018 to 2019. Over the year ndaienda kuna Nambare Musika ndobva ndanotenga huku dzangu ndichienda kumbudzi ndichinotenga mbudzi dzangu uye zvekare ndichislota ndichipa nyoka yangu ropa kana ichida yaizongozvidyirawo nyama. So ndakabva ndazviona kuti pamba pandainge ndichigara painge pari too open. Ndopa ndakabva ndachizotanga kuita marenovations because ndainge ndava kuda secrecy and privacy. I wanted a spare room. I did not want that thing sezvandainge ndakaona kumba kwasekuru kuti pamba pavo vane underground downstairs uko kwavanoitira mhiko dzavo. Ini ndakangozvidza kuti I want something because that is not my style because ndainzwa ndichitya nguva dzose dzataienda downstairs kuita kunge munhu ari kuenda mugehe kuita kunge munhu ari kudzika kugehena. So what I did at my place is when we were doing my renovations ndakabva ndazosarudza kuti imwe room it has to be so big so this room it goes straight into my study room but that big room ndo shrine yangu ndo kunogara zvikare nyoka yangu and handitomborina kana kusimbe wekuzoclean after my snake would have eaten and vomited. Ndakatenga motikari dzakanaka ndakatanga nekutenga motikari yainge iri pamoyo pangu Mercedes Benz ndokubva ndazotenga Range Rover and most of the people vakabva vatanga kuti ndi ndainge ndiri mbinga ndakangoramba ndichingoita mhiko idzi ndichizadzikisa marituals angu nyoka iyi yakangoramba ichingorutsa mari but chinhu chandakazoona ndechekuti mari haimbofi yakakukwanira. But what I have realized in this life is that pandakaromba ndakangoti Mwari kana mukangotendedza kuti nyoka iyi inge ichingorutsa only $20,000 I'll be good for life. But panguva iyo yandakangokwanisa kuwana $20,000 mushure mekunge nyoka iyi yarutsa mari ndakabva ndaona kuti according to my living standards $20,000 is virtually nothing. Ndakabva ndaudza nyoka iyeye kuti I wanted more. Zvino nyoka iyi iyo hairambi inongokuudza kuti kana uchida kuti ndinge ndichikurutsira mari yakawanda it means kuti unofanirawo kuti unge uchindipawo ropa rakawanda more sacrifices. Saka nekudawo kwekuti ndainge ndava nemaprograms angu ndakangoramba ndichingodemanda more money and sacrificing more to this snake ndipo pandakabva ndachizotanga kuheva maspiritual encounters. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2019 ndopandakaona for the first time in my life ndakaona chikwambo. Saka chikwambo ichi chakangokaruka chanyuka ndainge nditori mudining chikabva chanditi ndainge ndava kusatendedzwa kuti ndinge ndichizoita zvevanhukadzi ndichiunza vanhukadzi pamba pangu kana ndichida ndinofanira kuti ndinge ndichingokecha mahure chete ndonorara nemahure aya kulodge asi pamba hapachatotendedzwi kuti pange pachiuya munhukadzi uyo wandinenge ndichazonoita bonde naye. Sandazoudzwa kuti the reason as to why ndainge ndatongerwa mhiko idzodzo it is because nyoka iyi ihadzi saka inoda kuti inge ichizorara neni. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino ndinorara nayo nyoka iyi. Then in 2020 that was when one of my relative passed away. That was the first human blood sacrifice. We had the funeral kudomboshava uko kwainge kuchigara my cousin sister ndiko kwainge akaroorwa ikoko. Saka nyoka iyi ine zvayainge yakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita but panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndava kukwanisa kuinzwa voice rayo ndaingoita zvekungofila kuti pano yandiudza zvakati. So ndakati cousin sister yangu uyu asati ashayika ndakaenda kukudomboshava ndikabva ndamupa mari. Saka iye achinogamuchira mari chaainge asingazivi ndechekuti mari iyoyo yainge yakatoteketererwa for a very long time yainge ichitogara muya umu mandati ndo mushraini mangu. Saka ndainge ndakatora $60 ndakati 60 yangu $60 yandainge ndichida kuti ndinge ndichizopa cousin sister yangu. So ndakati ndaona kuti mari iyi yainge yava right kuti inge ichizokwanisa kuuraya uyo wandainge ndichida kuzoipa ndakabva ndazoenda kudomboshava ndakati ndava kudzoka kuHarare ndikabva ndazoti kune cousin sister yangu chitora mari iyi
ngochizotengera vazvikuru vangu tunonaka. Akabva agamuchira 60 year ndokubva atonditenda, but ainge asingatozivi kutoti she was signing a death sentence. I then returned back to Harare ndine imwe 60 US dollars yangu iya. Then late at night nyoka iyaya yakabva yazongobuda out of nowhere. Ndikabva ndazvonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga mbudzi ndichishandisa 60 dollars iya. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotenga mbudzi. Kana vanhu vacho vakatoshamisika avo vakanditengesera mbudzi kuti handina kana kumbogara, ndakabvunza change ende ndakatongosarudza mbudzi yainge ende vanhu vacho vakatoshamisika kuti handina kana kumbogara, ndakabvunza kuti mbudzi imari. Ndakangovagamuchidza 60 ndikati ndoda mbudzi. Vakomana vaya vakabva vatoloda mbudzi mumotikari mangu ndobva ndatopinda mumotikari. Saka I think kuti vakatozviudza kutoti vainge vakatohwina, but vasingatozivi kutoti yainge itori mari, yainge itori nemhiko dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizadzikisa, because ndaisafanira kuti ndinge ndichizodzoka nayo mari iyoyo kana kuti change. So late at night nyoka iyi ndopa yakabva yazobuda murumu mweya mweya. Ndakabva ndazoiona nyoka iya yainge yakamoneredza pambudzi iya, ndokubva yachizotanga kusvepa ropa rembudzi iya, ikabva yatanga kusvepa ikasvepa. For the first time ndipo pandakainzwa ichitaura. Yakangoti ndaneta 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 we ndakuda ropa remunhu. Ndobva yatongoti zi ikabva yanyangarika. Saka cousin sister yangu akabva azoshayika mushure mekunge ashayika. Then ndakabva ndazoendawo kudomboshava and no one even suspected kuti ndini ndainge ndauraya zvangu apa ndainge nditoripo. Takati tiripo parufu rwake, I was then taken into a vision. Ndikabva ndaona kuti ndainge nditori kumakuva and ndainge ndakatomira padhuze neguva recousin sister yangu. And as the snake was busy eating her flesh and blood, zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa zvikandityisa. Then mugore ra2020 ndipo pandakabva ndachizotanga kurohwa nayo nyoka iyi. Handizivi kuti ndingazvitsanangura sei. I was dating this other woman. Mukadzi uyu rainge ritori hure, but ainge ari hure because of my circumstances. Munhu ainge akatororwa akatochata, but akabva azohurirwa nemurume. Then murume wacho ndokubva azoshayika. Iyewo nekuda kwedesperation akabva atanga kupinda mumbawa. Ndakasangana naye achitondudza kuti ainge asina kana 2 weeks kubva zvaainge akatanga kupinda mumbawa. Ndikabva ndati uyu ndava kutomutora. Unfortunately akabva azourawa nayo nyoka iyi. Saka mukadzi uyu akabva azongosensa kuti painge paine zvainge zviripo pandiri, because dzimwe nguva sikarudzi yangu inokwanisa kana kutombonyangarika, but she was the first woman kutoona kutoti sikarudzi yangu inenge yanyangarika. Ndakabva ndamubudira pachena ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndakaromba. Akabva anditi it was okay even though she was scared. Akabva anditi kuSouth Africa ainge aina sisi vake, but sisi vake ava vainge vakaroorwa nemuprofita. Akabva ati kana uchida unokwanisa kuzotaura nasisi vangu nabangukuru zvimwe kuda, vanokwanisa kukubatsira. Then vakakuparadzira chikwambu ichi. So akati even uchida tinokwanisa kuendako kuSouth Africa. Mukomanashi, because when I was drunk, since ndainge ndakamuudza zvose ende ndainge ndichimuda iye ainge achindida, she was willing to help me. But nyoka iyi aina kana kumbogara yakamupa chance. Iye akati asati atombuudza sisi vake nezvenyaya yangu akabva azonorumwa nenyoka iyi. She died 2 days after ndamurota achirumwa nenyoka. Kubva ipapo nyoka iyi yakabva yatopanduka. Mainge muri mugore ra2021 ndainge nditori kuAvondale's shopping center. Whilst I was there, I was busy shopping zvangu. That was when nyoka iyi pandakangoinzwa. Ndakatoshamisika ndikatovhunduka. Ndainge ndakapfeka jacket, bomber jacket. Ndikatonzwa kuti nyoka iyaiya yainge iri kumusana kwangu uku yakati kwati kwati. Kuti ndinge ndichitaura nayo ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti. Zvino ndakazoti ndava patil, nyoka iyi ndopa yakabva yachizonodona. Apa ndainge ndakamira padhuze neumwe muprofita. Ndakatongoona kuti uyu muprofita, because ainge aine mazindebvu, t-shirt yewhite nezishoti rewhite. Akabva ati kwandiri, madzibaba, handidi hangu kuti ndinge ndichikunyadzisai, but ndinokwanisa kukubatsirai. Because akabva atoti onai nyoka yenyu yadonha iyo, but aitaurira pasi pasi so that vanhu vasazozvinzwa. Iye murume uyu ainge achida kundipa mafone numbers ake, but ndakati ndichida kunoburitsa foni yangu. Then ndakabva ndazoiona nyoka iyaya iri maso mangu.
ndakazoti ndichino parapatika ndikabva ndaona kuti ndainge ndatobuda mushopu muya ndainge ndatogara motikari mangu zvose zvandainge ndiinazvo mutroli ndakangozvisiya zviri mutroli kudaro handitombozivi kuti ndakabuda sei mushopu imomo gore ra2022 that was when my sister died mushure mekunge varumwa zvekare nenyoka vakafira papari renyatwa apo ndokusaka ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira sezvo sekuru ava ivo vasiri kuda kundibatsira because ndanga ndati nyoka iyi haifaniri kuti inge ichirarama neropa revanhu ngairarame hayo neropa rehuku mbudzi kana kuti mombe I am willing to do those sacrifices but handisi kuda kuti ndinge ndichizoparadza dzinza rangu nekuda kwehurombwa hwangu.